kuchingamidzai pano pachirongwa papaivapokareaudiobooks audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza Chitsauko 7. Kunze kwaiva kusina makore zvako, asi kwaitonhora. Ini ndakanga ndonzwa nzara zvechokwadi. Ndakabata-bata homwe dzangu ndichibva ndaita mhanza kusangana namadhora 5 aye andaiva ndabayira pamapepa emujahu wamabhiza. Zuro zviya ndiri muhofisi mangu, mashiripiti ese aya akazondiradza muchitokisi asati atanga. Ndakadida netsoka nemugwagwa wainzi Ernest Terrace waiva makare muguta reHarare. Mugwagwa uyu pawainodirana nemumwe wainzi Manika Road paiva nechimwe chitoro chaisevenza nesvondo. Ndipo pandakafunga kuti ndinodya ndisati ndabata rwendo rwekunoona baba namai matichaya. Ndakasvika pachitoro apa ndokutenga bhodyera remukaka nepakiti yamachipisi aipisa achinhuhwirira zvekupfidzisa nzara chaizvo. Ndakadya machipisi aye, mwoyo wangu wakafara nekunwira mukaka, ropa rangu rakatambanuka. Pandakazoti chidimu chekupedzesera foi, ndipo pandakatiwo gurwi donhwe remukaka rakanga rasarira mubhodyera. Ndakabva ndanzwa kuguta nekufara pakare munhu uya anga oziya. Ndakazoyeuka kusimuka kunoti mangwanani kumusikana aiva anditengesera kudya uku. Kana iyewo akazviona kuti chokwadi yakambenge yandikaka. Pandakadzokera pateburu kuti ndinononga bepa ramachipisi riya kuti ndirikande mugaba raiva pedyo nemusuwo, hana yangu yakamboti vhiku kurova. Bepa iri raiva rakanyorwa kunzi Goni Restaurant. Ndakarikanda zvangu mugaba riya, asi ndakanga ndorangarira bepa ramachipisi riya raiva rakanganwika mumotokari mangu nemuchinda uya andaiva ndakwereta motokari yangu kuti aendese hanzvadzi yake kumba pamabiko paye nemhaka yekuti aive araradza. Zvakabva zvandipa chido chekuti ndimbokurukura nemhandara yaitengesa murestaurant umu iyi. Ndakaswedera pedyo nekaunda ndichibva ndati, nhai vasisi, muno muHarare mune chimwe chitoro chenyu chinonzi Goni Restaurant zvekare here? Iyewo akaita kunge aida kutevedzera mutauriro wangu achibva ati, kwete vabhudhi, Goni Restaurant inongova ino yega. Ini ndakazoti, ndanga ndichifunga kuti zvakawanda. Ndiri mutsva muno muHarare, nzvimbo handisati ndanyatsodziziva zvakanaka. Hamuzi imi vachimedza nemburungwe here? Kwete, Chimedza munun'una wangu. Izvozvi ndiri kutoenda kumba kwake. Munomuziva nhai vasisi? Anombosvika muno here? Kwete, haawanzosvika muno. Kana ini handisati ndambosangana naye, asi ndinongomuonera mumapepanhau nekumunzwa nembiri. Asi imi naye makafanana chaizvo. Mukaona mufananidzo wacho mubepa, hamungashaye. Handina kufunga kuti zvaireva kuti bepa izvi zvaireva chimwe chinhu panguva iyoyo. Ndakangoti, Chimedza munin'ina wangu chaiye. Sana buda ndibudewo, hatingambonyanya kusiyana. Ko iyemi, mune bepa ranhasi here? Mandifungisa kutsvaga bepa. Dondipai rimwe chete zvaro. Ndichitaura kudaro, ndakanzwa sekwaiva neruzha rwesimbi dzairumaniswa nechepadenga paGoni Restaurant. Ndakasimudza musoro, asi hapana chandakawana kunze kwemapepa ekisimisi aingombeswa nemhepo andakafungira kuti aiva aiswa mugore raiva rapfuura ndokukanganwa aripo. Ruzha rwuya rwakaramba rwuripo, asi ndakashaya kuti rwaibuda nepapi chaipo.
Ndakabva ndati, paneiko padenga apa panoita ruzha kunge panogogodzwa simbi. Musikana uya akati, pane mukomana anogadzira mapoto anogarapo. Anosevenza nesvondo kudai, asi haana mateo sezvinoita vamwe. Izvozvo ari kutosevenza. Chimwe chaanoita chii kunze kwekugadzira mapoto? Anoveza-veza. Mazvita izvenyu vanzvadzi, chimbosarai. Ndakafamba nhano mbiri ndichibva ndamira ndocheuka. Ndakati, iye muchinda anogadzira mapoto uyu, kuti kudai haagadzire keni here? Anogadzira zvese. Motokari yangu yakapera peturu, izvozvi iri mumugwagwa. Ndingapinde nepai ndinoona muchinda uyu andigadzirirewo keni yekunotengera peturu yemotokari yangu. Madii kuti ndikupe zvenyu garafa randinaro pano iri? Ina handichisina basa naro, mungasevenzese zvenyu. Ndakamboda kuti nditi handidi, ndikabva ndaona kuti musikana uyu aibva azokurumidza kunyumwa. Ndakatambira garafa riya ndokumutendawo nenzira kwayo. Ndakanonga bepa rangu ndichibva ndabuda ndoenda zvangu. Ndakapfuura nepane rimwe garaji ndichidirirwa peturu yamayuniti 2 andaiva ndasarirwa nawo. Pandaiva ndakamira ndichidirirwa peturu, ndakambozurura bepa rangu kupeji yamabhiza. Ndakaburitsa mamwe mapepa angu emujawo aye andaiva ndabayira nhamba, asi andisina kuzokwanisa kunotamba, ndokuenzanisa nenhamba dzamabhiza aiva abuda dzaiva mubepa nawo. Ndaiva ndakaabata ese zvawo kubvira pane rekutanga kusvika rekugumisira. Ndakakungura kuchema neshungu. Zviuru nezviuru zvamadhora andaiva ndapotsa pamusana pemunhu mumwe chete, mondi yatabet. Ndakakungura kuti dai mujawo wacho wakadzokororwazve. Ndakazvisvora nekusasiya ndapalaiza mapepa kuti anonditambira mabhiza aya. Nhasi uno ndingadai ndiri mumari, mari inonzi mari. Ndatomutsa motokari yangu, ndipo pandakafunga kuti ndimbotaura narunyeyo nenhare. Pedyo nepandaiva paive nekamba kenhare, ndakabva ndabuda mumotokari ndoendamo. Ndaiziva kuti runyeyo aiva asingasevenze nemusi wesvondo, saka ndaitomuwanira kumba kwavo. Zvakabva zvaitawo zvakanaka kuti kumba kwavo kwaiva nenhare. Ndaida kuti ndinzwe kana aiva aita basa randaiva ndamupariya, kuitira kuti kana ndoenda kwava matichaya ndobva ndangoita rwendo rumwe chete. Akandidayira runhare nditsano vaye vekumbondiwana ndiri muchisipiti, pfuvisi. Ndakabva ndangovaziva neizwi ravo pavakati, ndiwe ani? Unodei? Ndakamboramba ndinyerere ndichifunga mazwi ekutaura, asi akaramba kukurumidza kuuya mundangariro. Ndakangoti, ndini Anton, ndinoda kutaura narunyeyo. Ndiwe Anton ani? Uri kupi izvozvo? Ndiri kuguta. Uri kudei? Ndati ndinoda kutaura narunyeyo. Unoda kutaura naye nezvei? Shamwari yake yakaita tsauna nemotokari mauro, ndizvo zvandinoda kumutaurira izvozvo. Ishamwari yake ipi? Ndechirume here? Kwete, haazi murume. Mwe musikana anosevenza kuchipatara anonzi Tendai. Handimuzive ini, runyeyo haapo, aenda kumapurisa uku. Ndakati, aenda kumapurisa kunodii? Hana yangu yave kurova. Hauna kuzviona here zviri mubepa ranhasi? Aenda kunoona chikomba chake chakasungwa. Munei mubepa ranhasi?
Ndinoda kutora nguva ino kutenda new members subscribers nemi mese vateereri. I appreciate you. Tenga rako uzvionere wega. Unoda kuti ndikutaurire zvese zvirimo kuti ndini ndave bepa racho here? Akabva akwidibira runhare. Ndakadzokera kumotokari yangu ndokanda nhanhu kunge ndaiva ndanzwa kwanhuhwa mungu ndiri musango rakapfumvira. Ndakasvikotambanudza bepa nhau ndikabva ndazviona. Papeji yekutanga chaiyo ndipo paiva nemufananidzo wangu ndichikakatirwa mumotokari yamapurisa. Yeya, izvi ini ndaiva ndisina kumboona zvese izvi nemhaka yekufunga mabhiza chete. Ndakazoti ndoverenga zvaiva pazasi pemufananidzo wangu ndikabva ndaona kuti zvechokwadi ndaiva ndadirwa honye ndichifamba kuti mbiri. Ndakazoti ndopeura peji yemupepeti wenhau ndipo pandakaona aye anonzi mashura nezviratidzo zvine maruva nezvine minzwa chaizvo. Mupepeti wenhau ndiye aiva akaita kuye kunonzi kuruma munhu uchifuridzira. Mashoko ake akatanga sekutamba serungano zvarwo. Akasimudza mashoko aya zvinyoronyoro sechitundu musere. Kuzoti ati pakati apo achibva ati ndindindi. Munondo wayo ndokuzvomoka wotunga mberi kumwoyo kwako kwawakanoti dyu ndendende. Ndakabadarika nekurwadziwa mumwoyo. Ndangariro yangu ikabuda ziya pachezvayo. Ndakadzokorora zvekuverenga mashoko aya ndikanzwa kana izwi rangu seraidederawo. Mashoko akaramba achingotaura ega, kunyange munzeve dzangu ini ndanyarara zvangu. Zvava kuitika muno muHarare zvinhu zvinokatyamadza, zvinonyadza, zvinoipisa, zvinofumura guta rino rese navagari varo. Zvinofadza here kana toona vanhu vana mazita nezvinzvimbo muguta rino vomukirana magora ane meso matsvuku nemitsipa yakaunyana nekunyika muropa pachishaya kuremekedzana kweunhu kwavanhu vakadai. Zvakaitika mauro azuro zvinonzwisa urombo kuti zvakaitika. Vashoma vasiri kuzhunguzhika kana nazvino tese tinochema. Mushakabvu Dr. Dekenye munhu anga aine mukurumbira munyika ino. Kubvira vapfambi vepfumi vachasvika munyika ino neugari hwavo mumakore emberi vachimbunyikidza veganda dema zvese zvinozivikanwa. Varume vakafanana naDr. Dekenye vakazvarwa munguva yekumbunyikidzwa kweveganda dema. Vakakura vachiyaurira kuti veganda dema vaonekwewo sevana vaMwari, vane zviso zvisingafanire kusarudzwa kai kana pai apo pese paisarudzwa vamwe vana vaMwari. Avo pamusana peganda ravo rega vaitorwa saivo vaiva vakakodzera kuva vanhu vega. Rufu rwaDr. Dekenye runotambudza nyika yese, asi mubvunzo uchagara uri pamuromo wemunhu wese anokendenga ndewekuti rufu rwaDr. Dekenye nderwekusarudzirwa nenzira yewedenga here kana kuti urwu ruoko rwemhondi. Dai kuri kusarudza kwewedenga, chikonzero chekuti mutumbi wemushakabvu uzobiwa mumochari ndechei? Akaba chitunha mumochari ndiani? Ko vachimedza nemburungwe vakasungirwei namapurisa? Vachimedza nemburungwe vakaonekwa vachipfigirwa mumotokari yamapurisa mangwanani emusi wakaonekwa motokari yavo. Iyo motokari yavo vachimedza nemburungwe yaidei musango. Yaiva yaenda nani musango? Muchairi wemotokari iyi aiva aenda nayo panzvimbo iyoyo. Aiziva kuti ndipo pachapisirwa chitunha here? Kuti motokari yaiva yabiwa here iyi? Yaiva yabiwa nani?
Sei? Nemhaka yei? Vachimedza nemburungwe vanofanira kunge vaine zvimwe zvavanoziva namashiripiti akadai. Mune rimwe gore, vachimedza nemburungwe vakamboburitsa mashoko mune rimwe bepanhau vachitaura kuti vanhu vane pfungwa dzakafanana naDr. Dekenye vanofanirwa kupiswa vari vapenyu. Nhasi zvaitika. Zvingarambwe nenzira ipi? Inhema here? Misodzi iri kuchururuka nematama ese iri kubvunza. Tinoda mhinduro, Chimedza. Ndakati ndidzokororezve kuverenga mhepeto iyi ndichibva ndagwinwa nemunhikwi. Meso angu akanga ave kutya kana kutarisana namasvesve aizvinanairira zvawo paivhu raMwari. Ndakapotsera bepa riya pakadaro ndoita sekunge ndakanga ndongoramba ndichinzwa richindibvunza. Ndakamboti zorwa ndoedza kufunga. Chaingouya mundangariro mangu mashoko aivavika achiti, tinoda mhinduro, Chimedza. Pandakazokwanisa kumutsa motokari yangu ndisisadedere, ndakabva ndananga kwaigara mhuri yavamatichaya. Varume wee, ini ndakanga ndisisina changu muHarare. Ndakaona kuti vanhu vese vakanga votondiona seuya akabhukatira zvidembo muhapwa. Hapana rimwe shoko rekuzvidzivirira randakanga ndichikwanisa kutaura ndikatenderwa. Mapurisa vaiva vandiregerera zvavo vaona kuti ndaiva ndisina mhaka yandaiva ndapara. Asika mapurisa havafambe vachitaurira munhu wese kuti nhingi uya ataiva tambosunga takamuwana asina mhaka. Kana vagutsikana, vagutsikana pache zvavo. Chaiva chandisarira ini chandaigona kupunyuka nacho kubata munhu aiva aita zvese izvi chete. Munhu uyu aiva namanyerekete. Ndakazviona izvi pandaiva ndaverenga mashoko emupepeti wenhau. Munhu uyu aiva achingove mberi kwangu nguva yese, kubvira pakutanga nepakutanga. Ndini ndaingononoka zvangu, asi munhu uyu ndaiva ndatofanira kunge ndakatomuurura kare uyu. Ndakambonyaradza ndangariro yangu, ndofunga zvimwe zvangu. Iyo motokari ichingotinhira mumugwagwa. Kwakanga kusingaedzezve ndisina kubata munhu uyu. Shungu dzangu dzaipamidzirwa nechirevo chiya chemupepeti wenhau. Tinoda mhinduro, Chimedza. Chokwadi vaiida. Zvemazviro kwazvo vaitoda kuona mhinduro izere. Ini ndaitoiwana, patsvuku kana papfumbu. Zvamunoona kana zvinhu zvada zvazvo kuti vhizingu, zvinobva zvazonyatsoti vhizingu, vhizingu, vhizingu. Ndakati ndichangosvika pamana ravamatichaya, ndakabva ndaona kuti ndaiva ndisisiriwe pano pasi. Sengu riri nani nekuti panowana anoritya. Imbwa yemumana inoba mazai iri nani nekuti varidzi vayo vanoikandira musuwa wesadza. Kwete zvandakanga ndenge. Ndakasvika pamana ravamatichaya ndikawana ivo vagere nemudzimai wavo, vachivandira mushana muchivara chavo. Havana kumboratidza kuti vandiona ndichisvika. Ndakanga ndichitarisira kuti vachasimuka vachiti tigashire, asi tsvo vakaramba vakangoti mwii, kunge vaiona chamupupuri chine guruva chavaizeza kuti chingavazadze jecha mukanwa, vakati vashame miromo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.